Dzimwe nyaya kana uchinzwa nevanhu unoti aiwa kunyeba, dzimwe nyaya zvakare kana uchinzwa hanzi kana vakutaura mazano kuti izvi zvinenge zvepa African movie uku ndiko kunyeba. Asi chazvakanakira pano paSlyMedia ndechekuti tinoenda kunenge kuine nyaya idzodzo kuti uchapupu ihwoyo ubude. Iye zvino tiri kusejari kwasekuru Kanengo. Pane nyaya yemukoma Edward, mukoma vandakagara navo padhuze. Mukoma ava vari kunzi nehama dzavo vange vave nemakore anosvika 7 years vaine dambudziko repfungwa, kurwara nepfungwa. Kana vakudara muchidimbu vanongoti hanzi Achipenga. Rekai timbonzwa ana mukoma Edward kuti zvakamira sei. Mukoma makadi? Tiripo makadi. Tiripo uri sei upenyu? Upenyu uri nani. Anditi pano padare pasekuru makauya sei kana muchiri kurangarira? Panapa kuuya kwandakaita handisi kuziva kuti ndakauya sei, asi ndakazongobepurawo. Ndapano ndopandanga ndakutoziva kuti ndakopi. Anditi but mapepuka kudaro muchiri kurangarira here kuti inini ndini ningi ndakapedzera kuita zvinhu zvakadai 1 or 2? Kumashure ndinonyatsoziva kuti ndonzi Edward. Asi ndichikwanisa kunyanya kurangarira zvinhu zvakati wandei handisati ndakukwanisa kuti asi vision iri kuita sei ita ichidzoka shoma neshoma, dzoka shoma neshoma. Asi ndinoimba kuti kufamba kwakanguva shoma ndinonge ndaraiti zvakanyatsonaka zvokuti ndinge ndakunyatsoziva zvese zvinenge zvakamboitika kumashure. Makadi yenyu mukoma? Tosimba. Makadi neupenyu? Tiripo. Tasangana pano pasejari pasekuru Kanengo. Dambudziko rakunzai pano pamusha panapa nderei? Dambudziko randisvike panapa inyaya zvakaitwa nemukoma wangu, zvinhu zvakasvika pakurwarisa munin'ina wangu, kusvika pakurasika njere, kusvika pakubuditswa mumabasa kwakanga achishanda nechikonzo chekuti anga akurwara. Saka zvese izvozvo ndo zvimwe zvaita kuti svike panguva dzekusvika pano. Saka inyaya mbiri: kufirwa mumusha, kurwara kwemunin'ina uyu nematambudziko mamwe ataisangana nawo, ndo azosvika panguva dzekuti izouyawo kuno kuti izomutsvaga rubatsiro ndosati asvika kudai. Sekuru Kanengo makavanzwa sei kuti vanobatsira? Sekuru Kanengo manzwa ndakavaitei ndeyekuti handizivi kuti hanzvadzi yangu inini akawanana nawo papi sei. Iyeye ndiyakazotoenda nesu mushure mekunge abatsirwa, mushure mekunge mukoma vakuru vanga vaine urombwa vakutadza kurara kumba kuona nyaya urombwa wavo. Zvakazoita kuti mukoma vakuru vabvume kuti tiise musoro pamwe chete semhuri tizotsvaga chakonzera dambudziko mumusha kuti chachiri chii. Ndopa tikabva tazouya tizosvika pavari. Saka ndigone kunyatsotsanangura kuti hanzvadzi yangu uyu akawana kupi sekuru ava. Asi kusvika kwangu inini pavari, inini ndakasvika ndasvitswa nehanzvadzi yangu iyoyo. Saka mukoma Edward vanga vachirwara makauya navo sei panapa ende state yavo yanga yakamira sei? Airwara. Uyu airwara uyu. Airwara zvekuti isusu takasumuka naye, ndakanomutora ndobva ndauya naye ndobva taenda kumusha kwamukoma, kumba kwamukoma naye ndakatomusunga, ndakatomisa mota mangu, akatobatwa nekuti akatopwanya rimwe windo rangu remota rekumashure nekuti aingokika mene, simba racho ranga naro rarisingagoni kuti nditi munhu wane kana vanhu 2 vaigona kumubata. Aitoda vanhu vakatowanda vanokwanisa kutomubata, simba racho raita chairoka ranga rakanyanya. Takaenda kumusha kupurazi kunogara mukoma, vatasvika sekuru ndobva vaita basa ravo, vakatipinda matara, ndobva tipinza matara, ndobva vaita zvavakaita. Ndobva vati kuna mukoma wangu tore bhegi rirumba umu muye naro pandire bhegi randiri kuona rirumba umu. Isu mumba matakasvikira mumba mamukoma mune imwe rumu, ndomba tasvika tikabva ndapinda isusu. Tapinda imomo tine chinangwa chikuda kuti mukoma wangu wabvuma kuti ndine zvandakabata nemaoko angu ndega. Zvakatipa simba rekusumuka isu tikadhiraivha tikaenda kupurazi kwamukoma. Takasvikopinda mune imwe imba. Tapinda mune imwe imba, sekuru vakabva vati vamatare, vakabva vati nditorere bhegi riri kumba iruku. Pane bhegi randiri kuona rakadai ndirigire bhegi roriwe kunoku. Ndokubva bhegi remva ranotorwa naivo mukoma, mubva vaya naro mubva mubva ritsveta. Sekuru mubva vati handisati ndabata bhegi renyu, ndoda kuti mubvise zvinhu zviri mubhegi umo mumbotiona kuti chii chimbori mubhegi imomo. Mukoma vakaita zvavakaita, vakatanga kubvisa zvinhu zvazviri mubhegi memuya. Kusvika makabuda zvinhu zvakabuda mubhegi mati akabuda chinhu chekutanga, handigona kuchitsanangura chachiri chinhu rudzi, asi chakaita kunge chihari so. Chaita kunge chihari
ngechibhora asi chine shape ichi haana kuti kumusoro kwacho chakazoita chakaita kunge chahari so kumusoro kwacho enoko asi muviri wacho wese ucharatidza kuti changa chiri cheblack nekuti pandakatira uchibata dai sekuru akazondiregedza kubata chaitotevhenyuka so kutoratidza kutevhenyuka kuti ukatochibata so chaitoratidza kuti chiri kubayika so pandakachiona ina handigona kuchitsananga kuti chingave chinhu rudzii but shape yachene chachakaita kunge chihari ndobva vanzi zvinhu zvenyu zvamaisa pasi zvakwana torai chimwe zvinhu zvenyu zvamuitisa pasi zvina kukwana zvitorai chimwe chinhu bva damboita naro sekuru mubva vapa mishonga vatendai mwai mudzimba dzenyu ndikati aiwa mukoma ndipe kuno ndimwai handiimba mudzimba dzenyu machemo handei ndinomwaya handei tese ndakavatora zvechisimba ndakatobva kundakatozara inini wacho vandasvika bva ndamwaya mumba mavo paipaya ndamwaya mumba ndakangonza kungoti b kuseri kuso nditarise kuona kuti zvikanzi shedza sekuru vanditorere chipi ichi chinhu chiri apa paichi ina ndakutobuda murumu aenda kutopedza shedza sekuru vanditorere ngati aiwa mukoma asi zvekushandisa vana sekuru pano inini nemi ngatiite zvinhu zvatakatsvaga tega handi makarotsvaga zvinhu zvenyu mega nemishonga muchiti zvinhu zvenyu zvikuenderera mberi so batai zvinhu zvenyu tiende kupi kwatasiya vanhu mukoma wakatora wakaisiya chinhu ichocho manje chitu ichi chachakadaita kunge chachine point kumuromo kwachena uku kumashure uku hamene zvanga chakaitwa changa chine zvinhu zvakaita kunge zvimabhidzi so kumusoro chakaita chipoint so chakaita kunge nyanga so ndobva taenda kuna sekuru kwatatawasiya sekuru akati zvotochita zvekuti chirigade pese nyaya yenyu uyu mukomana nayo ndaakuchikwanisa kuchimuendera mberi nekumurapa nekuti izvi ndo zvimwe zvinhu zvaikonza kuti mukomana nayo arasike pfungwa ndikati pakanaka zvikanzi ichichi ndo chimwe chinhu chaikonza kuti usvike panguva dzekunosangana nemaaccident bcause ndimo ndayambosangana neaccident chero pano padiki ndasangana neaccident ndikatenga mota ndaita accident ndikadii ndaita accident vakati ichochi ndo chimwe chezvimwe zvinhu chaikonzera matsaona awo kanga uchiita pache zvako iwewe ndakanzwa mwoyo wangu kufara ini ndiri munhu wekuti handiite zvemaprofita kana zvekubatsirwa kana zvechii zvinhu zvekuti ndasingazvibhelieve ndasikatomboda kana kuzvinzwa zvekutoti kana ndinzwe kuti zvekubatsirwa kana zvaprofita uyu aitofamba nemadzimai angu ndo aitofamba naye aitonditsanangura kwanza kuda mari ndaikwanisa kubvisa mari chopa chinogadzisa ikoko zvekuti ndive involved munyaya dzacho chaizvo zvekupinda kunyadzota go deep nazvo aiwa ndandisinei nazvo kana zvekutoti kutogara vanga magara ndakati taiwa naye ndaitona vanga songe ndiri kupedzerwa nguva but through uyu manje ndatonyazozoona kuti pane zvimwe zvanechingozvisira ndega but kuri kushaya ruzivo kwangu chete kune kuripo saka kusvika panapa inyaya yekurwara kwake mukomana ndiyakazoita kuti ndisvike panguva dzekuzosumuka nekusvika papi nekusvika pano mukoma vanoti zvinhu zvavakanga vatora izvi vabata vaida kuti zviite sei vaiti ivo vaishandira vane purazi pavaishanda ivo papurazi pavaishanda apa ivo vanga vari driver ini zvekuti vaidriver ndasingatozvizivi ndaingoziva kuti vaishanda kupurazi kokwewe saka vakuzonditsanangura isi vaiti zvinhu ndakazvitora nenyaya yekuti vaida kusimudzirwa panyaya yepapurazi pamashandiro bcause vanga vari driver vanozonditsanangura musho mumwe ndanyatsobvunzana navo mukoma ndiudzei zvakazara ndina hama yenyu ndiripo zviri kufamba sei vakanditi ndakanoromba zviri zvinochikonzo chekuti ndaida kusimudzirwa pabasa tractor yandaifamba nayo kana kuti mota yandaifamba nayo haifamba nemumwe munhu akatoenda nemota iyeyo pakutsika mabhureki tsika mafuta pepe aidzoka kuti problem yegumbo rekushanda racho iroro saka ndakabvunza saka mukoma muti kuti makarombera nyaya papurazi muri kunyatsotsanangura kuti chinyaya ikamuchiti ndakarombera nyaya yekuti ndaida kusimudzirwa papurazi vakati shuwa muningina ndo nyaya iripo ndozvandakatsvagira mushonga bcause ndaida kusimudzwa papurazi mukoma wakazvirereka nekuti kubva pakutanga nyaya ichitanga taitongorwa navo ndaitoga nditovarova kutoti handei tirigadzise nyaya yemumusha iti ndaiga itonetsana navo tisiri kutowirirana but so far iko zvine patavi navo aiwa taa one family kozvozvo mai taa one family takuita chinhu chimwe chete sando mashoko angu andingani kutaurawo ndichiwedzera nyaya yemukomana handiti aiwa tinotenda rega ndinzwe kuna sekuru nyaya yatainzwa kai yamukoma Edward vanga vane 7 years vaine chipfungwa dambudziko iri rakasvika kwamuri sei chakatingana chekuti hanzvadzi yava kuva zukuru ava amene kwakapowo nhamba dzangu dzefoni pasowe rakanga vaenderawo vachitondova nobatsirwawo
ndobva akasangana munhu kanza inini uya aitora minamato yake munhu kanza ini ndinamwe sekuru andikambonza sekuru kanengo vanogata kufidelity zvinokwanisika here kuti tiende ikoko ndobva andifona ndobva auya musikane ndobva ndamubatsira ndikati anochi nawe yapo iwewe ndiri kudai munhu anofanira kuuya kuno kunenokwanisa here kuti iwewe uya zvikanzi hanzvadzi yangu iya anototemba yai avanga vasingawirana because uyu anga asingatowirana hanzvadzi yake achitoto imimi because munhu vanhu ava vakasiyana baba vakasiyana ana baba wavo madzikoma nemunenyena saka aitoti baba ve imimi muri dumbu rimwe chete saka ini handigone kubvuma kuti imimi munogona kundibatsira kuti tikabve dambudziko zvikanzi mukoma kuwara kuita edward sekunagona kuzvigona zvichipera baba vakaramba no handisi kuda kumbozvinzwa izvozvo ndokuchivapa mushonga kuti zvawaramba chiuya ndichikubatsira iwewe ndopatakamubatsira uyu paakazofona ndimukoma mukoma kupurazi yava akurohwa nezvichinyi nezvinhu zvavo saka todii ndopavakazouya vese ndikati noha ngatichiendei kupurazi ndopatikazoenda ndopakafambira chi nyaya yacho saka titasa dambudziko iro revanhu vakawanda veukama vanorwara nedambudziko repfungwa tingati inyaya dzekuroyana here kana kuti pane zvimwewo zvikonzero kune zvimwe zvinhu zvinoti munhu anogona akaberekwa nazvo izvo hazvidapiki asi inini ndinorapa zveuroyi zvekuti munhu aroyiwa nemunhu ndinogadzirisa asi kuti inini ndingaudze ruzhinji rwezimbabwe kuti inini ndinorapa murwere wepfungwa zvinhu zviri kuberekwa nazvo bose mwari vane zvavakazviitira aiwa kuti munhu aberekwa wakakwana 5 cents dzake dzakakwana uzongotanga nhasi una kutanga kuti akudya magaka mumabhini aiwa tinorapa asi afana vakupenga nemusombodhiya murapika dambudziko remusombodhiya riya manje ndoda kudza ruzhinji rezimbabwe vanhu vava ini ndakatoona vanofana kusungwa mushonga wavo ijeri bosi mazvakuda kaya yekuti munhu anonotora zvinhu zvinodhaka wotanga kudemenja brain saka mapurisa ngaabate vanhu vaivai handingafadzira zvinhu zviro kuti munhu ndomurapa asi chandingatoita ndechekuti munhu akauya kuti mwana wake like muno ndine mushonga wekuti munhu arege kumwa foja arege kupota foja ndine mushonga wekuti munhu arege kumwa doro handitika chatokwanisa kuita tongona kuti mutengera dombo rachitomupa odya zvopera asi kuti adimenjika pfungwa nedombo aiwa handinganyepera zvichinza vamwe handikwanisa kuzvirapa mataura nyaya inofadza yekuti kana munhu wakusadi kusiya doro kana wakuda kusiya doro kana kusiya hwa but zvichikunetsa munhu kwanisa kuvabatsira ndinoya kuno mushonga wacho ndinawo ndinawo kana uchida kuti tingati murume ari kudhakwa mukadzi ada kuti murume asiye doro anogona kumberi umwe wacho wakatochipa mapotatoes aya mapotatoes ungotenga mapotatoes yake makoka mapotatoes aya tosangisa nemushonga so handi varume vanenge vaenda kubhawa kungotenga doro rako murume wangu ndakutengera doro murume ndatana simbomwira pano baba handiitika iye unomutengera 1 quart obvaenda naro unosei kunomwa uku da kuvhura zvakachenjera manje kuti ukarivhura obva udonedza kuti mushonga bozi makoko emapotatoes atinoendaenda tokadzana mushonga obva wadonedza kuti mvura twacho manditika obva amwa anoenda kubhako kaanorimwa shakarimwa kuyanzoka kuti anorutsa zvokurutsa zvokuti amva kuti madzimai handimwe futi dora nchada kokana iri foja tinoita futi nimwe mushonga uripo papa wefoja tinongoti foja yeye handitika tinobvisa foja kunoku mbichana tobva tadonza totsindatsindira mushonga tisati tofoja mbichana mumba kana unongosava nemudzanga natumuzanga chete kuti aputai anosiya mazvinzwiro pane zvese zvataurwa nasekuru woshayawo 1 chaunoti ichi changu chingakusumudze kuti uye kudare aiwa sekuru varipo nhamba dziripo uchapupu maunzwa hwamukoma edward vatasangana navo kuno kusejari kwasekuru vanga vave ne7 years vachirwara nechirwere chepfungwa hongu vachiri kurapwa asi matoona kuti takwanisa kutaura navo mukoma wavo vapupurawo zvakare kuti kwatakabva nemunhu kwareba chikonzero chekuti mukoma vakange varomba hanzi ndoda kuti ndipromotwe pabasa mimwe mishonga yamunopiwa kuti mupromotwe pabasa apa bvunzai kuti pamberi apo zvinozomira sei. Ngatisangane mu next program. Zita ndinonzi Robert Tafumani.